Njani mechanic manyiri kouya yani kuti mwanita zvichiti anatsitsi ana mhiri vaya ehega dzembira dzese kuti kouya kouya dzeji idze dzana machezi dzana machezi ya kouya imbwana ariko mazano ja president mia mumunyorera kuti mwana kutonga kwara kanjiva ndinda kanyora akona uyu ari kuzviti babaunoza kouya inonzi akaona gonzo richigeza unoza ukaenda pamarengenyaka baba arari pamarengenya doria pakabuda chigonzo munhingi uku chakatota sochinenge chidapinga pinga onai unochizivandobakabva pakabva so kandopa ndakachiona kai kanzi ako tine vamwe anoziva pana zvinongoita zvemusombo zviyaka kanzi akaona gonzo richigeza raidonha mvura richi rabuda muchitangi zviye zvimadreni zvemvura zviya plus ningi amualso munhu akaita ningi yunoona ndomwa ndakataura muruva ainzi Carrington ihelicopter munyati weherekupa ne ball point uyu anzani Musa Mahomet ndindakaita ever shapwe ndati ndandine kaike kumwisa ninga unozakana uita bvunza isiri ndaramati ndimakagadzira ever shap uyu anowanzooneka pamusika ehega krumene ndezera naforbes kaharikaaigara pakuona apaehega ndini mukuru kakuna forbes mama timamuneka stro andinozomuona ayo handisati ndamuona atikupesa mangwana ari kunzi ari munhingi ndamona maposta utaun ari kugrenura anitanga naed hanzi wedza spaceman aiwaya ndichaenda pabroadcast tomorrow ndokuya ndichitora onemachesu aigara paimba iyi handiti vanoterwa dzimba paya idzi dzimba idzi dzimwe dzakabatana batana dzinenge dzemuna elizabethaeka ndopaaigara paine shamwari yake inonzi Nicholas Mfukudzwa ndayatakadzidzana yokwamurewa Nicholas wake but ndopandakatanga kumupa dzimbo wazoni ndobva inini forbes aisinza pabroadcast but takatanga kunyora ndikati tichipanana mazo it was 1960 ndakatanga chikoro 59 60 ndopandakatanga kunyora whatsapp then sub grade 2 60 ka 70 80 19 2010 ya 19 man 59 years ago ndichinyora but broadcast kana ndakatumirwa nevarungu kuti tichiri kusenza mapounds yakaita 100 and something pounds manje chakaitika ikabiwa nemapurisa nokuti inosvika muinquiries mwe maunomhangara ndarasa chitupa munhu akaita chitsotsika ndirobert mugabe yakauya ikoko kuhetfield urikuona ndobva asikofurira mapurisa nobva afanoungana manje lucky enough postman uya akanyorerana nemupurisa kuti chi matsamba ari registers mangani ordinary matsamba ekuti mhorei makadi ekumusha tikuda fertilize aya angane nhamba yavo saka vakumanikidza mupostman tirasira chi muwest paper basket ye ndobva aramba angari bounce uye angatumwa musiwo ndomwe angu azii shamwari zvavakazoita vakaungana zvatakaita so ndobva aba iyo squad yana edson zvogona na uyu anonzi uyu shamuyarira nana baba uyu anotengesa pepa paloza ndara anonzi taka uyeuka ndobva wabata apusiria baba vakazongowani vakaizigirwa nababa waloza vakavhara mahwani vanga vari muinfom vakauya ne vakasikovapa 2 tantiri pamba 2 vakamba 1 iri 12 pounds yanga 12 pounds 7 ndikatenga breza raangu ra4 bc neramaxwell neinfom
ne boots ne ma socks ne chifuti ne ma zvimakuka kudura zvazviri kudhara zvazvakanaka zvazvine mukati mamune mamune itaiti chiko iya nodzi chiko ya wazona zve grey ya blue wazona ndobva ndatenga maombe kumusha dzimwe dzacho dziri kona manje ndo only thing jandakawana dzakatumirwa kuchi nevarungwa nekulta tivana vene ndo vakadzidzisa ana nhingi vekutanga na Wilson Chivaura vaya ehe wazona mira ndokutaura nyaya yangu yakareba chiripo hamusi kutitauri yakamotaura zvokudhara ko variko aiyo ashada mira tauri yakareba yakareba nyaya ponzo uyu mugabe uyu ndopa angaponda murungu kuambuya vapika akaponda murungu beka mu uyu aitamba aigoisa mafree David Beckham ambuya vake ma ndo ainzi Eliza zvokuti time yataenda kushoya ukaenda kushoya iona na Elizabeth Victoria na Susan vachijamba ama obstacles so ivo vaye ma ndo vaisaririra kunoziva kei zora ipata ndo vana ambuya vakapondwa manje yo Robert ndeka saka chinde manje anonzi ari kutonga uku uyo uya ainzi akaenda namunangagwa kugweru ndiani muda ndiani anoziva muda kugweru ya aisira mugabe so aenda ne aine tray ine zvidya zvehuku oisa so mugabe akada kuti anhu onge yodzorwa so arikurwazara muda ari kwekwe kwekwe ehe aitisa zvidya ehe ari kurwazara akapenga iro riyaro unoona uchinzi rokutonga rokutonga maya ukabvunza vamwe saka atori mujeriso ehe ukabvunza vamwe kudhara dhara vamwe vanhu vaikwishina kuti indaa mugabe kukanzi kuri kubhora riri kutambwa Egypt vs Zimbabwe haumuoni waimuona ari kupi mutv achiona cricket akarova nechichi chicricket ambuya vacho kuchikoka chikoka ndopa akaba stereo iya stereo yairira mamutanga vanhu vasingapinde mamutanga ndiwo ndopa akatora stereo Robert aite. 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 Kwemimba akaite chiba. Inini ndini witness man. Kana yangu singapote mutv kana go kana mvura. Ndakamuona angatora basko rababa manje. Akumbira basko rababa. Aitori mpoti papa ari mutori mukurisa. Akumbira basko rababa rakanga atengesa. Kuna sergeant akumaneyo papa. Wazo ehe baba. Iye achibva apa baba vamainhongo vamainhongo ndiye ainzi ndaiziye indai ukona ndoriri kwambaira handiti pambare pamupandi kubvira kudhara pambare mabhasikoro 2 ehe ndorimwe racho saka ndobva azokumbira rababa mani ndobva asendeka aida kuti baba vasungwe baba vamuni nenyaya yemedha voyemwa iyo atenga masajeri kuti angariko nemari yangu yatumirwa broadcast wazoni ndobva asendika bhasikoro ipapo ndobva apinda mumba ipapo pampakavakwa cottage imwe imba iri pane main house ndo maakapondera ari saka pamain house ndopa anga asendika bhasikoro apa ini ndirongobva kumwe kwandaitsvaga fobisi nani nagodi nemachena uyo ndobva ndavashaya kwataidya marobots ndobva ndatiriga ndisense rodi ndobva ndaona bhasikoro apa pandikati baba andasiya kumba imamanje inda muri kurohwa murungu ivo mupurisa sei ndikatiriga ndione ndizive kuti ndizwe mukurohwa munhu muri kurohwa murungu ndobva ndanhonga katombo so wazoni ndobva ndakanda pamusoro pemaasbestas havana kuzvinzwa stereo yanga akavhurwa nana Eliza Sterling Eliza the sitting queen mother ye Eliza wekuengland wazona vanga variko kuyeti vino wazona ndobva aita se havana kuzvinzwa ndobva ndanhonga kamwe katombo ndobva ndakanda kuti havana kuzvinzwa ndobva ndanhonga kamwe ndobva ndatema dho havana kuzvinzwa kechi 4 manje ndoka ndakatema window manje ndobva rapwa nyika ndobva vavhura manje vavhura dho ndikati iye
Because it's the grandma. Dambuya wa woman. Grandma. Elizabeth. Ah, yeah. Anga ina Susan, ina Victor, ina Victor. Na Queen Victoria. Why the Elizabeth? Do anga ni makorea ninge 15. Mikamu kadiki ndo amaiwa pika magic. Mazuri. Saka hiyo it must be 60 or 61 or 60 yeah. Saka urukona zvakaita mani. Ndika ndobva vanzwa kuti ambuya ari kurohwa. Ndobva ndavati no first phone the police. Urukona. Ndobva vaenda pa phone. Ndobva va dial. Ndobva vashedzera ari mumba imomo window ranga door ranga rakabva. Zvikanzi it's dead. Tanga taona pano kuno ku national ranga yena mugabe wakapfeka ma overalls blue. Nana Martin Toro unomuzaka. Ukamuona mbunze nyaya. Na ninguwi nani. Na Eriza dzadzi yake nani ko futi. Nana ana akurwa kumira na Shepherd kurwa kumira nani. Ana madzudzo baodyira. Pana Michael Jackson anga ari kupika. Kai honga. But Michael Jackson hambo gara kupi mdala. Kwa hivi. Ndiye bakuru sanga ya kunyaya. Amezara. Iyacho ichipita. Ndopa ndakanyora kutanga kwaroka. Yeye. Ndomwe nyora kutonga kwaro ndomwe ndaka ii inozvipira. Jerusalem. Ya oh na ya Jabriz ya. Ndichi bhaipo pa area iya. Yeye. Wazona ma. Ini nyaya yangu inohanda manyi manika. Ndakanga ndo majamba. Ndakanga ndo majamba. Ajbo. Koriana manja Rihanna kazo ya Rihanna munoziva ningi sisi vangu vaigara apa tichibonwa tichibonwa mama ma zvigubu pa panozvipa helping hand ya ipapo uya ipeka bareta wemuzi pirate ka ndo amai Alice ka Alice ndo amai vani Rihanna eh ndo amai Rihanna eh ka ririga ndo amai Rihanna I'm going to go to America. Achitera amai vacho vaHiriana iva. Hiriana. Eh amai mawere. Upana mazwa amezera mpana Tyson anga ita sima. Mike Tyson. Mike Tyson. Hayo. Otherwise ndivo kakotinga vazive. Pane mumwe wacho munyinyi na uya nini? Mike Tyson. Wa wa ye 50 cents wandikutaura. Eh. Chimwe chinenge brown so chimpana. Yaji. Yeah, I think chiri kuita zvo boxing. Mayweather. Ati Forbes airova yeah. Mayweather. Yeah. Forbes airova kaunoziva. Chegara kupi chimpana. Ko ukoma ndiwe ku Marlboro. Ndikunogara kupi? Mayweather gara ku Marlboro. Patuze nechi ku Westgate kwekwe. Anditi pane chimwe chinenge chitengi chemhura chinenge kupeka. Ya iyo ndo area ya Forbes iyo. Ndoko egara Mayweather. Kwe mi maigara kumpese. Azitongori muna zata. Ndakazomboenda kuna kwekwe. Ndakazomboenda kwekwe ndoko andakaona muda. Muda wacho ndiye ari kunzi manje manje vakamboenda kugwerere. Ndoko pakazodzikwa, pakazogadzwa munangavo. Ndowe chidikazwe mamwayaya. Anongoita zvaanenge aita. Hai ndinotoni nyaya dzakawanda dzekuzvaranoziya nyaya. Ko broadcast havadi kuti ndindakaisa date kuti independence 1980. Abuka bunza kai. Ndiani ko mpenyu anaitikire. Ana inoku. Ikurembera mai mai. Sare ndinokagasa. Ikurembera.
Otherwise, vamwe anenge vari vepenyu muone kutonga kwevarungu kwevauyi nokutonga kwedu isu vanhu vatenyu. Saka iye manje ndokunga maasesa manje kuti ari beta ndevapi. A foreigner is better nokuti anokurespecta ma rights enyu, uri kuona uku, rather than munhu anongoti uye mwana wokwanhingi musamuitire zvakati. Pamaitongwa nevarungu apa iwe sausage dzaita mari iko 62 gogota iwe tangati right nai tansiri right paitonga varungu. Andambovaona muchaona kosaka Tupac makasangana naye kupi vari kuuya ndo aiwa vakauya nevapanhanani ana vapanhu va Forbes varungu vari right kana vanosangana nevemunhu zvavo muchidzidziswa apo kwemakore vamezvara kwoyokufamba manje mutukuzi zvino ngamunyorera mangaas from my childhood I was nokuti mutukuzi akatangirwa naThomas pamberi paThomas pana Harare mambo unoiziva vanomboenda kusalvation vaye vari ya unoanozi pamberi pacho pana Safiri wemadzikatii pozoyawo mwana ana masiganda vaive vemagitare vaya ya kozoya na anzani uyu Zeximanatsa kozoya vapi ngati vakaita mbiri mashal munhu uri kuona uyu mupana uyu ndinotori netsitsi kwazvo mupano uyu ndikapiwa mari hasha yemari uyu apfuura nebhasikos angani bet uyu anogara apo ya amudhandiye akafunda naForbes naMaxwell manje mukomamo unomuziva kuti akatambwa kanini ini ndandatambwa saka makaleno marire kwaoliver anakukwanisa kuenda ndaifunga kuti pachauya mabhazi haanakuana iye ndaitofunga kuti mutumbi wake pamwe unouya nepastori manje wakaita national sport izvi ndatoenda kubank dasha mamirenyu yakazobuda ndo iripo iwe wakaitsvaga ukainzwa kuti ishuwa
7 million Jaga winner sports pool kaudara waiza wakachizwa. Oh, kune munhu national winner 7 million. Iye bhora na Manchester. Dima ka winner 7 million. Dima ka winner mdara. Wakainzwa kauti. Dimi mdara. Unorowa tsinga ii, ukarowa tsinga ii. Okay, kana musikano wako ndaiva unomukanganwa. Ndaiva taura kuti mangwana chaiwo ndeisinga kuzenda ndikangozwa kuti apa kuti ta. Wozonzwa kuno kunita fanike kushema uwa meno uwa. 3 times. Yeah. Hauzi. Musikano chaiwo vamwe vaizopezera after kana 10 years wonzi ah kuiwo wakambondidana nini ndeti handizvizivi. Amezvara varikuti chikonyese mini. Asi ini ndogona kuti munhu. Munhu ndikakuti unotanga nevana 4 unotanga nevana unoziva inesi jako unoziva kayo ndakazvita kouya uyu ndiani anoziva kwamabve kumbizo kukwekwe mumanodzi bvanzi bvanzi ane ziso rakadai uchibvona hati unoziva kuti anga nevana 7 vasikana vachitedzana haana kuita 4 one time vakomana akaita 3 ndobva vainzana. Ndombo akutofamba nawo mbawa ndidi. Yeka. Uya, iwo unomboenda ikokwe. Kune mwana wangu ka chimwe chimusoja so. Chino chikada chinoti yadyiwa nekazi so chaenda niwo. Itai anozi itai. Itso, hawachiketa. Oh, wamuketa. Ye ukamona kuti ndani na baba wangu. Ndiye muningi nawo uya anoimba chibaba baba chiba. Bob Marley mangazoita senai. By independence. Bob Marley mangachera masongs apa. Ya Bob Marley. Ukaona Nelson, handi unoziva Nelson. Hamuna kumona mai manje anenge Bob Marley. Ndiye bab asekuru wake mai ndo baba Richard Marsden. Richard wedu. Na sheku uya ndaifamba nawe iwo zvibhutsu angakarora muna sani yanga. Na Newton aripo mwakandibata pakaizera. Newton aiwa akandibata pachichi pakafa baba wangu. Anosidza kuma security. Na ninguyu. Na wanda mwakazoita musoja. Saka uyu Nelson mababa vake ndo vaigara kuHighfields manje. Ka Nelson watsukuso. Ndo vaita rasta panike siwa. Vaimbouya muna zata vainge kana muna 90 vakabata tsvimbo seuka. Ndo baba wa Bob Marley manje. Anditika. No kuti unoze anditumeza papa nana kukura kurerwa. Papa nekamwe kamukadzi paikaigara pa kamukara dzika. Ye kaigara pa majakaranda jakaranda. Kainga nebvudzi rako soukai. Ndoka ndoa mai wa Bob Marley. Ara buruga. Sako mare kwadza makazo akazvipa manyora Bob Marley. Ah aka ese. Taure mashoma. Yes, no woman no cry. Ndo yandaita hapana mukadzi hapana kuchema. Yeah. Noza yakazo translate wandokwa ndipopi. Unoza zvine zvane chiti hapana mukadzi hapana kuchema. Ukafa uri bachura. Nekunge wafirwa nemukadzi. Iwo usara uri murume. Unoza kana uchienda kubasa. Ini ndakafirwa nawo. Ine tiwana twakaita sekuti. Unoziva kuti unopedzisira mumwe wavo tatorwa nehama nekuti iwe unoswera kubasa kuti vaswere vabike sadza vanoita so havagona. Ah, ndo street. Wazona mani. Saka panoramba pane kuchema pokuti mumwe mwana ari uku, mumwe ari uku, mumwe ari uku. Saka kana usina mukadzi zvaperera ipapo. Wazona, no woman no cry. Because I remember when we used to sit in the government there, Mam Jiti Moya. George Wakazi Akanubon, Wamsombo, Akakakun Wapa, Aywa, Kashotikan, Kakarikam Soja of Woody, Wakazi. Ika koga do kakabuda mutrenji ndaiti mutrenji mu drainage ye mvura iyo kakakura kachiti akavarika kam street kid makazi vakaninga nogara muna Daniel manje kakabuda mu trench mo ndo mandaiti mu trench town ko Hitler makazita sei nai Hitler Hitler ah anomzi ah anomzi Hitler
I don't remember, but I remember. No good. Pa Hetfield primary. Papa Nana Ian 5. That's 7. Nana Ian Rush. Urukuza ai akatambira ni imagine. Na George we best to you. Yes. Na Ian McLean, Ian McLaughlin, Ian McCloy. Na Ian Anibo. Yeah, Ian Port of him. What come to say? Yeah. I mean, about 2 years younger than me, 3 years now. Yes, yes. Never man, who you coach a wheel. Aninga Kanyara, Aninga, Akashati, what are you? The coach a wheel. Jose Mourinho. Or Liverpool. As in Wing. Yeah, as in Wing. Yeah, as in Wing. You want to know how to go now, Amwacho. Amwacho, no, Zapa, Pepe, Roa, Matanga. Five any matragita ba Ferguson and iti papa ni matragita in Messi Ferguson papa mega yega ndiwa ndo varungwa ive muno vese va ndo varungwa vari kupi mai vari London okay ukaenda kuno kana grand uya grand unoziva kumbizi pipe kunonzi kwa grand kwe ndiye grand kari u wari motera. Yeah, Dinda Kamupa, Dinda Kamupa, and it any range. Ini zano taura zine itika ita. Kana penje ndinda kaita. Yese kana nasa. Zino itika. Grandi yo muta uraka. Ani kuti regret. Ani regret na buku. Ani regret kuti. Dia ni aru rana kampana kazi TNC. Wona. Tuko wadi. Ya unu kumu siya. Tuko wadi. Wama izi kano. Wali kwa airport. Ye. Na uska pa airport. Yeah, 1962. But you know, when I with that team, money, need a league, Warunguanga in a Kelly's.
Ishingwe tamba yekuti yamunoti social soka yamunoda kupananidza nemabhuza ziya. Wazona manje. Saka koyo manje. Unozaka nowadya imbwaka. Idya varume yacho hono iya. Haikona hadza pano chawaita. Unodya sika rudzi yacho. Saka kana uchinwa wainwa wawa. Unodhaka ikona usikatinwa. Hey man. Haikona kuti iwo wotenga mvura 50 cents iwo kwakatsekera uchibhadhara 50 cents mwedzi wese wawacha magumbeza. Ndiomwa mvura 50 cents. Unodhaka kwakarova 2 kotsi 1 kotsi 1 dhavu 3 kotsi. I go now one while if this is to Buddha to any. Jonas Tole, I was from a second. Ah, Jonas Tole, I didn't pay you. And you don't have a child. Akarwara iwe namba iye inonzi iye Jonas Tole. Asi kana ndadhakwa ndicharova mai neimwe iye hanzi. Yakainonyorwa nani ndindakanyora. Vanhu makukanga. But he must be alive, man. So ndiye munhu atinoswera naye apa. Akashaya Jonas Tole. Yeah, Jonas Tole akashaya. Maswera naye babu mla. Ndara noswera naye pa komlaso. Man, there is another one. Mwana wake. Uya ruwa base. No! Pane mwai. Uyu mwana. Dituro. Oh, mwana wani. Was 10 ya imba nana. Steni akatanga bendi nana. Nani? Steni uyu womuna Howman. Howman. Eh, mwana wachiurawa. Yes, yes, yes. Eh, teacher chiurawa. Steni akashaya. Steni akashaya. Yes. Kwa jibawa, mjibawa mnumuza. Jibawa mwana. Oh, wafona kaya. We are kopera mtukudzi. Ano kopera mtukudzi. Ndiyeka aiwa mtukudzi ndiyakatosumudzwa naJiba man. Amira uzwe namo dzandimomote. Yakarohwa kapa papa. Pase kuruva ukunana chifamba kapa. Mutukudzi abva kudombosha vakapa. Ana Jiba anga nebendi kapa. Vamuziva murefu kaJiba. Jiba kumusoro mutete. Ndiwa faona kapa. Iye mutukudzi ndiwa faona kapa. Unozaa zvake mutukudzi uku aiimba nana teenage kupo kwamvere chena. Hatidziberi mauro something like that. Ndobva auya uku. Ana Jiba anga nebendi yavo. Wagon Wheels. Wagon Wheels. Ndiana Jiba. Jiba isazi na wirika. Wiri muningina wangu wa muzeri. Wiri neona. Wokuna, wokuna, angari kuna. Ainuwa na 4BC. Kuna Georges. Akaita mpuriza wani. 4BC alipa mawa wani. Wa muzeri. Mchuku so. Wairuwa wa yeye. Faita itamba. Aitamba ka yewe. Dozera ra Jiba manjiro. Batumani na Jiba. Mchuku zi angari mkuru na Jiba. Ekaka ndiye mukoma I family imwe chete. Oh. Eh. Dana vawafona kaupadombo shava. Saka Jibande nana Jibando mafonda ze wagonu uzere mdara. Jibo muna vito kutuma tara nyaya wagonu wagonu. Yes, ndo bedi yavambwa nana Jiba. The way for. Asi Jiba mo stepe wagawe brown uya. No. But waiti Jiba imba yavo mo brown uya. Koti Jiba uya. Wekwana Oliver mtukudzi. Imo muna vito ngoda iso kwidza so. Ipa pa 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 unokuti o wasiya imba yana enzanu yana muda kureva ukasiya imba ya Joy muda kureva Joy uyu akarora mukadzi wepa store that uye vaive uku anzadzi ya Rafero Veira okay eh ungoti kwidze iso wosvika imba ya Jiba uyo we brown wosvika imba ya Jiba kuti we ana Oliver mutukudzi. Ndo vanga vaine wagon wheels. Uri kuona manje. Saka mutukudzi abva kudombosha akaimba nana teenage kupo. Verechena, yadzi verechena bendi rejazz band. Ndo inonzi yakunzi chiwe ina uyu Nicholas Zakaria. Inonzi chiya iyi. Ya Nicholas Zakaria anonzi. Imanzi namba Nicholas Zakaria. Ane bendi inonzi.
Yes, I work out. They say Dombo Shah, I know never go to Kupi Kupi. Dombo Shah. What's the Kuram Google? Ah, yeah. What never am I? Ah, Papa, Urbona. Machesa, we a Kunel. Is this in this Anaka? I can do it. Doka was your one. Am I? Am we a wow? Goma chicks and noise. Derek in Diam, am I wagon? Am I wagon on Zarutia? Jaganura Rumbo. Ah, Maja. Hey, Narutia. Hey, Kubarabot. Miss Mama Colangamo, Zaringa Colinga. Yameno, Zetini. Oh, Narutia. Am I Vajiti? The Koma Murugu and Dandirwa Rutia. Am I Vachix? Papa is sending up a tabula. Hey, go. Yeah, what is it? Don't you watch it? Don't you watch it? Demon one, the Kamura. Dikapi or Maru Brodigas. I get you to a guitar. Demon, folks. Demon, Akataura, Kunana Thomas, Mapumo, Harry Pamsa, Kutin Dakati Niniga, and did you see for a short time? Imimi zikanwai, mozo ndita utindi zikanu. Uya akataura. Then they punished him. Kumudaiso. Murugono. Yemanje is getting better. Like me, look at me. Murugono. They did that. Look at Forbes. Forbes, why must you? Yeah, Forbes are from Oran. Arugu Forbes. Arugu be Forbes. Arugu be Forbes. Arugu Debe. Arugu Danese, you. Inches, 6 inches. 6 inches under. But you have a good business. I'm going to pay this. I'm going to pay this. I'm going to pay Panzio Aruda Jerry. Munyazin is to get a money. Put your accounts of broadcasting. Wang out of our African service. Musatu Arunguano Tinia no. Why team by Zimbozi? No good one, no. Why in the Warunguachi is that Zimbozi? Once we are aware, Mutambe on the Atina is the only Zarunguanda Zim. Minge ino nziji ballet dancing ya. Ballet. Darara. Do zango ni hana. Anano da ta tafazwa. Nyarara u nyara. Dimakanyora. Dimakanyora tafazwa. Dimakanyora. Eh, yega. Tafazwa u glenura ndi anano mza. U anzo zia yezel. Anditi yezel anu zi yezel uka hana. Aruko Amerika vese. Anzo zia fokusi yezel. Yangu kayega ndini clubers kari na vobizi. Yega. Yezu kari. Alright, alright. Mumba mavo ndo makapinda grenade. Saka uchiona vama mapolisa ni masoja wakarambizwa chi. Ama akapinda tega se glenor. Wakarambizwa futi. Anditi makona pakapazwa. Pampane wani msoja erika na ungano ungano. Inoteitwa ni mkuru mkuru avo masoja. Kana wakaita 200 Jofu nga panik na 3 wane kuti kana 5. Wakarambizwa ni nyayo. Anditi waka fire taker. Lese rafa iwa ugo. Kwana ningo. Kwana mbataka. Heka. Anditi pane malainzi mangani zimba kwa. Iti ndense jika. One. Yaka skipa ma lines in the road one. The other one looks two. The other one is Juraga Pinda. Am I in Wanguagaita? Nigga, one man was in a Pinda.
24 plus 24 plus 24 in 3 days. Yes, no one rapper and do Muno mucham tease that they get that she be said. Yes, e manjaga. I've seen Zunit when it says, you know, Jamunita TV. You can see it's okay, it's over. Bomba Pagati is in a moon. And it is only teaser. Karate mnoto zorira. Fine. Awa wat zorirwa. But this is one of the ones that you can't see. Awa bomb, one of the bomb target to paralyze you. Forbes. Funny. Can I Forbes anoto mziva? YouTube mambo. Madeza YouTube mambo. YouTube mambo, yes. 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 Dia nimkazi kudata ba. Kudata ba. Now YouTube na. Yes. Died long back. Okay. Yeah, not that long. It must be 10 years. My father in some way. Yeah, very. Yeah, still. For Uncle Charlie. Yes. Yes. James Macam. James was a friend of Forbes. Yeah, Eddie, yeah. Together. Yes. Me and Forbes, yes. My friends are Forbes, and my friends are. And then do I can do Yamura? I think this street. From Sanapa, Richard. Richard, do. Yeah, na true man, you. Naniko. Neye, you. In the Buddha, I'm so the district. Kuna Forbes. Kune, Ibawa. Yeah. And shy with a chimichi. Ndikapi, Omarika. Unoza, I've got 7 million. Yeah, I'm in the bed. 7 million. Yeah. Yeah, I'm in a yokuti. Soka bet. Yeah, yokuti. Yeah, inzi. Yokuti Manchester visas. Ani and Arsenal. Chichi. Anti magambo is God. Daro kunimpa na winner. Ogun national winner. 7 million. Who in there is? Dimama winner. Dimuva na janga winner. Ida gato winner. Man, the kangani is unora watsinga I. Uno kangani wa mukazi wa kocha. Uno zapani wa manuka. Wanungoti. Muruma ngoro mukazi. Simple walk down. Apa zawa gani? Dika wewe nzima. Muda wa. Muda.
Tora muningi vaningi na mukadzi ne kana vana vanzadze mukadzi ukona akaita ma street kids distance ndokurora mumwe vasiri asi anga ausingazivi unoziva pane mumwe akashudwa murume vaive kuma suburb akafirwa nemuviri kana kuramba mukadzi ndobva atora mumwe unoziva mwana anotumwa chingwa kunze ndaunotenga chingwa woita unotenga chingwa achidzoka woisa bonze ndaunotenga sauti yerivo mumba odzoka chingwa chadyiwa wazvona iyo skoti kwa mama ndane ndikuda chingwa mai nini kavauya ndikuda kunwa ti bonze chingwa chapera akanotora futi zvezvogarisa futi mudhrowa angakiye kana kuti akakanganwa here akasikovashudha baba nokuti angakunetsa vakadzi haachengete mwana asiri wake ndinozaka nochida kuroora roora munin'ina wemukadzi kana mukadzi wako kana mukoma kana mwana wanzvadzi yake uri kuona ndokuti vana vafare kana ukakura wakura zvandakaita so kuti mwana akutumire mari iwo amai vaka yakafa roora munin'ina wemukadzi haakupe mari mwana ukaroora machera upi inoenda achichinja muri kutoita mvura yekuchinyira zvenyu saka mazuva airwara Michael Jackson maenda kuchipatara no akafa seiku aingotumira mamesi achimumira upenyu hwake handina kunyatsourika inini ndandakarohwa tsinga yekuti ndaigona ya nokuti ndakagadzirisa zvinhu zvakawanda ukaona munhu akaita kuti kuve nesitofu yeparafinia akaita kuti kuve neballpoint yevashap akaita kuti kuve nehelicopter akaita kuti kuve nemafiriji akaita kuti kuve nesafe sipo yakagadzirwa yeyendichiitachinhu ya ndaingopa idea daitika uri kuona ndakaona ndiana anoziva chinonzi mukonikoni
Anything. Oh, and did you want Tampa Karate to own a new Kaji? Yes, I Vavatura Vamava idea. Vavatura Mamus. Yes. Pani kamwe kanunwa kuma Beatrice kai munombenda. Kamwe aka kanuti dynamos dynamos. Wakaziya chuchu kapfuri. Ka iya. Anonza nayo akona asadomba. Eh sadomba tutuza. Akona tutuza. Ana zviti tutuza. Oh yes. Tutuza sadomba. Yes. Unozaika kaigara. Kaigara nemhuka ku pataita zve. Panting is quite bug, you come and drink. Yeah, you do not bug. Kai got a cage, Kai. Kai near Shumba near Netoko. I did the question every day, so going to go. Yeah, wasn't dope and not Pagatanga. You Muga Kana Vakura Gudara. Wakaona nyoka chaizo chichirwa nyoka dzinorwa dzichida chichirwa imwe inotora mushonga inouraya imwe yonotora mushonga yoya yorapa imwe yachorwa dzorwa dzorwa imwe yachotora mushonga futi yoro mushonga wekuti unorapa munhu arumwa nenyoka inini ndaka dzinoziva mushonga wekuti kana uri ati unoziva hanzvadzi yakerevhu wakambomona recently enda unomuona aonda mani inda ndakamupa mushonga wacho ditsvagire munhu ari bhalki munomwe uya nechidumbu ope ari kusheka ya ari kuda izvo Chimborwa mda. Ndenda zilini, zilifiti. Ndangara, mushongo kuonda hamuno kufitisa. Ndiana anomupisika. Ndiudiwa kupisa. Unoenda naye mutore. Yadumbu rakarisa. Ndiroko kutaura. Ndiudiwa kakarisa. Iye ngai ndanotenga kodye mu. Ee bute. Iye yega iye. Mozo saramo muita ni mimi ndenda ini. Kana dai ndiri pano muone kuti hadzoke pasine. Atoonda izvano izvinenge zvakudona. Otopeka izve mwana wake. Ane tasini fujike mu. Saka apa pareti pasenge tawo. Kupisika baba. Tangai matenga. Ndara maspark. Tangai matenga. Chimbore saka hamadzi. Ndezipi. Chero hamadzi chero dzirunze wenyika dzirudza masiya kumba. Forbes, greetings to my mother, my father. Then we born the family. Maxwell Kahari, Clopas Kahari, Forbes Kahari, Sheba Kahari, Wilton Kahari, Elton Kahari, then Martha Kahari. Most of them are dead. Me but we remember my mother, my father. I say them first and last, but they lead in my life. Adit. Yeah. I greet you all here. Alfonso. Yes. Nyanya Alfonso. Yes, that's that. Then Amani Shaman. Maudon Diti Chima. Nice on yes.
Vanoko Bambi. Yes, Vanoko Bambi, Joko Bambi, Dennis Kahari. Jalav. Nice. Jalav Kahari. And what is Jalav Kahari? It's Chiba. Chiba. Jalav Zemba. Don't we get up bones? And for Forbes, for 50 cents, one of Forbes. Mayweather. Na Mayweather. Mayweather, yes, you know. Rihanna, Riri. Na Riri. Am I Riri? Chimbo Resident Jurunga and Riri and 50 cents. 50 cents. Yes, in America there is Amai Marshall Jera. The second immediate after Forbes, Marshall Jera Shiva. Then, no, yeah, I greet you all because we are all here. What about the 50 cent and the yes, my father, the elder brothers of my father. The young brothers of my friend, those children are not guilty, Kahari. Ana Tafazwa Kahari. Ana Ezo Kahari. So 50 cents is Kahari. Yeah. One of our folks. Charene Jurungu ka. Okay, yes. Uyandi bunza neshona. 50 cents. Yes. 50 cents. I mean, 50 cents is. It's 50 cents. Yeah. Then comes the other one. What about the Riri Rihanna? I told him he must be the brown bomber. He's who? Rihanna. Chris Brown. Brown bomber. Oh, you said the name. Chris Brown. Yes. Yeah. Mayweather. Yes. Brown bomber. Chris Brown. And Mayweather. Yeah, greetings to them all. Then comes Rihanna. Yes, Riri. Natasha. Michael Jackson. Yeah. Murewa. Yeah, me, I'm Clopas Kahari. What I don't want is what you don't want. It means we don't want what we don't want. We want what we want. We want peace and love. I want you, you want me. I need you, you need me. I need you. That's love in Zimbabwe. I don't see 70 cents. More than 50 cents. Papa na wanawa wandi kone kuziya ndiyikuna vazukuru wangu mani sakati eh big up 70 cents kumuti 7 aiva adora wa kuzi dora Sagabu big up Jola. Okay, thanks. Thanks for the joy you have given me. I want you to believe in so. Give me the people. I wanna get known in the control and drift away. Drift away in Amazon.
Yes. Drift away, yes. Chakau ya wakaimba garden party. Yeah. Do you want to chakau ya nini? Chakau ya 2 plus 2. Yeah, yeah. Chakau ya chikirim. Mwana wana chikirim, wana taro wa mwune anzi, James chikirim. Ndaka, ya, do number ya chumanji. Thanks for the joy you have given me. I want to do that. I see what I do. You come home, you collect me, or you need a way, guys. In those end of months, but to doubt it at him, she did it too. Not in doubt, you must believe it's true. Nagatanga could lose a ZBC to live. It's we living. A young boy of 8 years. Sagaoka no change, I go home. No doubt you can occur. Otherwise, you can eat a moment and eat a program. Wobu is a tape or would I end it? That's true. 135 Zatas. And to Kashikapa too. And a charikaga. Yeah, he can opposite charikaga. Opposite. All right, I'll make a plan. Yeah. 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 Wazuna jibawa taura jibawa mwezi. Mwa anyura zizi. Wano imba zizi. Neze ma Rolling Stones, neze ma Beatles. Yee, neweze ayo. Alikona shukunye kwa za zizu. Elton John. Alifunda pa Hatfield Primary School. Oh, Elton John. Yee. Apaenda kwingu eni. Kwa mziza piano ndia. Yes, Wataura, man. Mr. Brown. Yes. Uno za piano. Do you know Buritsa music? Yes. Piano in the Kupachun. Kinde in the light. Yes. In the wind. Dinda can you rake in the wind? He say Kenduru. Say Mwenjo Kenduru. Peperets Kwane Moon. Kenduru in the wind. Imagine, here Elton John, I gonna Chishona. Wazona ndo padampa ndaka nyora nechishona ndikati translator wega iwe taitamba nauka varumbira ndo pamenu kana kaka translator kana kaka asikaka translator semwenje we unoza zvinoita kendu kana kune mhepo ino moto wacho unoda kudzima uchide uku la kendu inde we. Yes, Saga Akazita with Elton John. Papa in an Mark Jagger. Mick Jagger. Yes, Awaka Funda pa primary. Paguya Saga Shona, we are no Garamuna Munes, as you see Mick Jagger. Diaga sins in our Runguazo. Aka we are chins in Guanari. Zitarechi Malawi. Azenda ugumanji. Dopa haya senzira na Mike Jagger. Unoze murunguyo. Haipeka zineta mwokepsi uya nupeka trick suit nini ngini. Uye dopa ba Mike Jagger. Waze kushow. Mwokura. Ye waita waipeka. Go. Ye yeka. Inenge chitora panenge pane vakadzi vakapfeka iyo wacho ukagwesa rekupesira ndo ari kuenda naye. Ukagwesa rekupesira obva enda naye. Anditi aikanda chibhora so vakada kukanda chichena chete.
chinorova kuti imi rarai nevarungu duno muzvari eh vakada kutenga eh vaka handiti ukakanda unonga wakakotama unonga wakafongora tikwirei tiite makarata uri kuziva zvazvanoa oh ndikutaura havarove havato kana vamwanu kana masabhuku kumusha ukaona achinge zvamupinyarapo ari kutaura kuti vanhu ava vasinganzwe vapanhu anenge achiongorora vaurayaiaa hakuna chinhu chinoitwa zinga reve chinhu aiwa inini ndakutoudzisa ndekuti ndii ndaitambwa umwana ukaenda kumusha teerera ukaona ukaona zvovasunuka uende ku ukada kuita zvepolitics politics ava ya zveshuwa vanoku nokuti vanenge vachiveza mukaona sapakavezwa mupinyu zvinoroti tiza aiwa zvireve izvozvo zvinotaura kuti something is happening munhu yatova kupa bhedhi kana muno chaimo muno chaimo chaungana kana mapurisa kana huye havaite zvemanga mazu indotoziva kuti upenyu kana patiri panapo ungade kuti tishaye kg yanyama iri kuita ma $13 kg yenyama ipi mda imuno cha nyama ichi bivio orit manje unofunga zvingarambe zvakadai ndaita bhoga